Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mune mamessages awo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kuposta nyaya yangu please vigaiwo chitupa changu. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndinoshandawo pane rimwe prazi apo patinogara inini nemurume wangu. Saka pakomboni ipapo pane imwe nyaya iyo yakamboitika. Nyaya iyi mukoma, nanhasi uno hakuna kana anoziva kuti inini ndini ndakakonzeresa zvose izvozvo zvakaitika. Pakomboni apa mukoma patinogara pane umwe mukadzi uyo akashayika, zvekare ndokubva pazoshayika umwe mwana uyo ainge achangobvawo mukuzvarwa. Ende zvinhu izvi mukoma pazvakaitika panguva yacho iyoyo, niniwo ndainge ndisingatozivi kuti ndini ndainge ndichitokonzeresa zvose izvozvo zvainge zvichiitika pakomboni ipapo. Mushure mekunge mukadzi uya azoshayika nemwana uya uyo ainge achingobvawo mukuzvarwa azoshayika, ndo pandakazotanga kungorota vatete vangu each and every day. Vatete vangu ava vairakidza kuti pane zvimwe zvinhu izvo zvavainge vachindidzidzisa kuhope ikoko, asi ndiriko kuhope ikoko ndaitoona kuti inini navatete vangu taiva vanhu vekuti mukutaurirana tainge tichitonzwanana tichitowirirana. Asi pakuzonomuka paya dzimwe nguva hope dzacho kuti ndinyatsokurangarira kuti hope dzacho dzaizopera zvaita sei, ndaibva ndakanganwa. Then pane pamwewo pandakazoenda pane rimwe sowe rakasiyana nesowe iro randaigara ndichingopinda inini nemurume wangu, rainge riri padhuze nepakomboni ipapo patinogara. Ndakati ndazoenda kune rimwe sowe riya, ndo pandakabva ndazonzi, imimi amai, ndiri kuona kuti pane munhu ari kupota achiuya achikutemererai nyora dzeuroyi. Ndo pandakazofunga ndikati no man, vatete vangu kubva tichikura taingonzwa zvichinzi vatete munhu airoya, ende noti zviya zvikufungidzira vatete vaitozivikanwa kuti vatete vedu munhu airoya. Zvinhu izvi zvaitozivikanwa kutonosvika kwamambo chaiko, because vatete pane pamwe pavakatomborepiswa mushure mekunge vaita rimwe shura rekuti hanzi vatete vedu vaiva kumariro. Saka vakati variko kumariro ikoko ndokubva vazongomuka vari kumakuva. Apa pavakazobvunzwa kuti ko kumakuva muri kutsvakei, apa kumariro ikoko kwavainge vaenda vainge vatongoriwo mutorwa mushure mekunge vaperekedza imwe shamwari yavo. Shamwari yavo iyo yavainge vaperekedza ndiyo yainge iri hama yemufi, but ivo vatete vedu vakazobatwa variko kumakuva ikoko ndokubva vazoripiswa namambo, because pavakabatwa vari kumakuva hanzi vainge vakangopfeka jaketi chete vasina chimwe chavainge vakapfeka. Hembe dzavo hanzi dzakazoonekwa dziri muchinja house. Ivo pavakabvunzwa kuti ko vainge vazvifambisa sei kuti hembe dzavo dzinowanikwa dziri kutoilet, asi ivo vobva vazowanikwa vari kumakuva vakangopfeka jaketi roga. Vakabva vatadza kupindura kuti zvinhu zvose izvi zvainge zvaitika sei, ndo kuzoripiswa kwacho kwavakazoitwa namambo. Isusu mukukura kwedu taingoziva kuti ivo vatete vedu munhu aiziva mishonga yakasiyana siyana. Kunyange amai vedu vaiwanzo kusafarira kuti tinge tichienda kunoshanyira vatete vedu. Paitova nezigaraji hombe pakati paamai vangu navatete, asi ivo amai vangu vakazoshayika zvavo. Zvino zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti inini nemurume wangu tainge tatogadzirira kuti tinge tichizoenda kumusha kuZimbabwe kumbonoshanyira vana zvekare nekunoona kuti pamusha pedu pamire zvakanaka here. Takati tava kuda kuenda, pane umwe mukadzi
uyo akazofira muleba. Mukadzi uyo akabva azoti aprocha iye nemurume wake, ndokubva vazotaura ivo vachiti vainge vakapiwa chiprofita chekuti mukadzi wake uyu ainge akazvitakura, hanzi kana akangozvara neoperation chete ndiko kuzofa kwake kwaachazoita. Saka vakabva vazoudzwa kuti uyu munamato wacho wavainge vakapiwa kumasuwo ikoko kwavainge vakaenda waida kuti unge uchizobatsiridzwa neimwe mishonga yechivanhu. Saka vakabva vazoti kwatiri, sezvo imimi muri kuenda kumusha, tiri kukumbirawo kuti kana mukazokwanisa kuwanawo munhu anenge achikwanisa kukuwaniraiwo ndove yenzou, please tiziviseiwo. Kana kuri kunzi munhu iyeye anenge achida mari, tinokumbirawo kuti munge muchizotizivisa kuti munhu uyu anenge achida mari. Tikabva tati zvakanakai. Saka ndakambozama kuti ndinge ndichitsvaka ndove iyi yenzou kumaraini kwatinogara inini nemurume wangu, but ndakati ndichatsvaka ndikaishaya ndove iya yenzou. Ndo pandakazofunga nezvavatete vangu, kunyange zvangu ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichishamwaridzana navatete vangu, because before this inini navatete vangu tainge tisitomborina kana relationship. Manamba avo ndainge nditori nawo, but tainge tisingambotaudzani zvekudaro. Asi apa manje ndo pandakabva ndazongofungawo kuti rekedzai ndinge ndichitaura navatete vangu. Takabva tazotanga kutaura paWhatsApp, ndokubva ndavati, vatete, ndiri kukumbirawo kuti munge muchinditsvakirawo ndove yenzou, because pane zvandiri kuda kuishandisa. Vakabva vati, nai muzukuru, unoreva kuti wava kuda kutoita umwe mwana zvekare inini ndisingatozvizivi? Handiti inini ndini vatete vako, unofanira kuti kubva paunenge wabatira pamuviri unge uchindizivisa. Ndikabva ndati kana kwete vatete, handisi rini ndine pamuviri ini, asi pane umwe zawira wangu uyo wandinoshandidzana naye, ndiye ari kuda iyoyo ndove yenzou. Vakabva vati zvakanaka mwana wehanzvadzi yangu, ndichazokuudza mazuva ekuti unge uchizouya kumba. Mukoma, ava vatete vangu ndo zvavanoita. Kana ukada kuvashanyira, ivo vanokuudza zuva racho rekuti unofanira kuti unge uchizosvika kumba kwavo. Havangotendedzi munhu kuti ungokaruka wangonyuka pamba pavo. Ameno kuti vane mishonga here yavanotanga vagadzira usati wasvika pamba pavo. Ende kazhinji kacho mukoma, kana ukangokaruka wasvika pamba pavo, zviya zvekuti unongosvika usina kana kumbovapa notice, unosvika vatete vangu vakaita kurohwa neimwe nhamo zvekuti vanoshaya kana mari yekuti vange vachitenga kana chekuti munge muchidya, kana kuri kunzi munenge mangovashanyira musina kana kumbogara mavazivisa. Asi kana mukatanga mavazivisa kuti vatete tichazokushanyirai musi wakati newakati, munotosvika zvinhu zvose zvakaita kurongeka. Saka vakati vazondiudza madates acho avo avainge vandiudza, ininiwo nemurume wangu takabva tazoshanyira vasekuru vemurume wangu avo vanoitawo zvekurapa. Vakabva vazotipawo mimwe mishongawo yekuti tinge tichizofambawo. Inini ndakaisa muhandbag, iye murume wangu vakabva vazomupa mishonga yekuti ange achizoisa mubhutsu dzake, because vatete vangu ava, kunyange hama dzemurume wangu dzinotovaziva kuti vatete munhu anobata-bata. Saka mishonga iyi yainge iri yekudzivirira, iya yekuti vatete kana kuri kunzi kana tazovaoneka tava kubva pamba pavo, kana ivo vakazofunga zvekuti vange vachizosara vachitigadzira, like kuzosara vachitinokora tsoka dzedu kana kutigadzira, then mishonga iyoyo yatainge tapiwa ndiyo yainge ichizotichengetedza. Apa tainge takaudzwa nasekuru vemurume wangu kuti kana tasvika ikoko hataifanira kuti tinge tichizogara for more than 2 days. Ivo vakangotiudza kuti musi wamunosvika, kana mukarara musi wekutanga, then mubva mazorara musi wechi2. Asi zuva rechinumber 3, please ndapota musazosiya hope dzenyu ikoko, nekuti pane zvimwe zvandaona. Then takati tasvika kuya ndokubva tati garei, tikabva taitirwa zvose izvo zvatainge tichida. Panguva yacho iyoyo
sezvo avo vatainge tichishandidzana navo vatainge takasiya kuSouth Africa vainge vasingabatiki paWhatsApp. Inini ndo pandakabva ndazotaura nemurume wangu ndikati mari iyi iri kudiwa navatete, chiregedza inini ndinge ndichipa vatete mari iyoyo, then avo vatinoshandidzana navo ndichazovaudza kuti ndashandisa mari yakati, then kana tazodzokera kuSouth Africa obva vazotipa mari yedu yatashandisa back. Murume wangu akati okay bo, ita zvaunoona zviri right. Then takati tapiwa zvinhu zvose zviya zvainge zvichidiwa neavo vatainge tichishandidzana navo vatainge takasiya kuSouth Africa, ndokubva ndazoshandisa mari yangu ndikabva ndazopa vatete, ndokubva tazooneka zvedu after 2 days mushure mekunge tambogara pamba pavatete semaudzirwo acho atainge takaitwa nasekuru vemurume wangu. Zvadaro mukoma takabva tazogadzirira kuti tinge tichidzokera kuSouth Africa, asi vatete ava mukoma vakabva vazondipa mamwe matumbu tsoko awo ainge akaomeswa, vachiti kana kuri kunzi ukazosanganawo nemunhu anenge achangobva mukuzvara, vana vanowanzokuita dambudziko rekuti vanenge vachinzwa ruya runonzi ruzoka, hanzi kunyanya kana vari vana vakomana. Saka vatete vakabva vati mushonga uyu wandiri kukupa ndo mushonga wacho unorapa ruzoka, kunyanya kana ari mwana mukomana ndiye anonyanya kutambudzika nedambudziko iroro rinonzi ruzoka. Ndikabva ndati zvakanaka ivatete. Saka vakangotora matumbu aya etsoko ainge akaomeswa ndokubva vaisa mune kamwe kaplastiki kadiki, then ndokubva vazotora ndove iya yenzou ndokubva vaiisa zvekare mune rimwe plastiki, vakabva vandipa maplastiki aya ndokubva tazoonekana zvedu. Mukoma takazogadzirira zvedu ndokubva tazodzokera kuSouth Africa. Ndakati ndichinosvika kuSouth Africa ndokubva tazopa vaya vatainge tichishandidzana navo. Mukadzi uya akabva azoshandisa ndove iya yenzou. Nguva yake yekuti ange achizoenda kunobatsirwa yakazoti yasvika mukoma. Ameno kuti zvinhu zvacho zvakabva zvazofamba sei, because takazongonzwa zvichingonzi mukadzi uya hanzi ainge akashayikira kuchipatara ikoko. Zvaita sekunge mukadzi uyu hanzi akanonokerwa kuti ange achibatsirwa. Mukadzi uyu achinoshayika, iniwo handina kana kumbogara ndazivawo kuti ndove iyi yenzou ndo yainge yakakonzeresa, because ivo vatete vanorakidza kuti mishonga yose iyi yavakandipa yainge iri mishonga iyo yainge yakatogadzirwa kudhara. Then mukadzi uyu achinoshayika, handina kana kumbogara ndaita kana any suspicion. Takati tati garei painge patodarika makore akati one day, then umwe mukadzi uyo watainge tichishanda naye papurazi ipapo asati arambana nemurume wake ainge abatirawo pamoviri. Mushure mekunge abatirawo pamoviri ndo paakabva azobatsirwa mwana mukomana. Uyo mwana wandati mwana uyu tingangoti akangorarama for about 4 days ndokubva azoshayika. Zvakaitika pamwana iyeye mukoma ndezvekuti mwana uyu mushure mekunge azvarwa akabva azongotanga kungoita dambudziko rekuti aikwanisa kurara usiku hwose achingochema. Aiva nedambudziko iroro rekurwadziwa neruzoka. Saka inini ndakabva ndazoudza mukadzi uya kuti ndaiva ndiine matumbu etsoko akaomeswa. Mushonga iwowo unobatsira vana kana vachisangana nedambudziko iroro reuzoka. Saka mukoma zvakaitika ndezvekuti mukadzi uyu akabva azotora matumbu iwawo etsoko, but haana kana kugara ambomashandisa. Chaakangoita ndechekuti akamatora ndokubva amaisa mumba. Ivowo mukutaura kwavo, iyewo mukadzi uyu mukunotaura kwake ainge achitozvidemba achiti dai ndakaziva ndakagara ndakashandisa mushonga uya wamakandipa zvimwe kuda dai mwana wangu achiri mupenyu. But mukoma kungopinda kwaakaita nemushonga iwowo mumba make ndo zvakakonzeresa kuti mwana wake ange achizorwara kusvika pakufa. Mwana uyu akazoti ashayika, mukadzi uya ndokubva azotanga kungonetsana nemurume wake ndokuzotoparara kwakazoita marriage yavo.
mukoma, zvinhu izvi handina kana kugara ndambozvifungidzira kuti zvinhu zvose zviya zvandainge ndakapiwa navatete vangu ndo zvainge zvichikonzeresa. Asi mukunofamba ndakazoti ndatanga kuudzwa kuti pane munhu ari kupota achiuya achinditemerera nyora dzeuroyi kuhope kwangu. Ndo pandakabva ndazotanga kuona kuti vatete kubva ivo ndo vari kuda kuti ndinge ndichivajoina mumabasa avo iwawo avanoita ekuroya vanhu. Zvino inini mukoma, mabasa awa handitombomadi zvamuchose, ende I regret so much kuti dai hangu ndakagara ndazviziva kuti vatete ndo chainge chiri chinangwa chavo, ndingadai ndisina kana kumbogara ndakatora mishonga yose iyo yavakandipa. Ende mishonga iyi mukoma ndauya nayo yakabva yazouraya. Ende chinondirwadza ndechekuti inini ndakashandiswa navatete vangu kuti vange vachizouraya mukadzi uya, zvekare vange vachizouraya mwana uya. Zvinhu izvi mukoma zvinogara zvichingondirwadza. Izvezvi mukoma ndiri munhu wekuti ndinogara ndichingokweshwa nyora dzacho idzodzo dzandinonzi ndinogara ndichingotemererwa navatete vangu kana ndiri kuhope. Ndo confession yangu mukoma. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Saka ndainge ndakavanyorera ndikati, saka murume wenyu anozviziva here izvi? Vakabva vangoblutika, vainge vasati vandipindura, hoping kuti vahanzvadzi vedu vachakasika kundipa mhinduro. Then kana vakandipa mhinduro ndichazokuudzaiwo ansa yavo